boy fresh on the track. Gospel. Right. And the Tese Gospel Warrior. And the artist with dance. Yeah. Question the world very good. She did that. Imi Magastora say Gospel Warrior Pagatana go actually did I need a fork with Yimba. As is someone changed the Yimba and do it dance. It's so Gospel, I never go to the which I don't have it achieved. But why was it in the spare market bedroom? Alright. Kusikiratas owner Kasingo, Kaka Buddha, I could staff young with the E. Alright. Do my beer and shut up with the eye. And just one of the Anna, Botipa, which is Mr. Chachuja, just an hour ago. But when I was going to punish you with it at home. Alright. And just one of the So, is this Saka's gum chira, no black with his natica, and even Sakuti, Vanutinorima, Minda. Asimbe uzagali. Zagasiya. Yeah. So tino kuna kuli mamde wa mweche tuwenye furaka fanana. Batimbe uzagali. Zagasiya. So ndo so takaita isusu. No mwana wedu kaspita kango suka mtila kati no. Ari music industry. Saka apana chitra. Chitra chiri kuti ari kuimba dance world. Because aitaka imba tese gospel. Iya ari mwana wangu. Iye emu futi. The map paper ni news. Maizo tanga kutienza anisa. Baba sokunu kwa ne mwana. Yeah, Madaku, Mada Baba, Saka, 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 from picture Saka, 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 Kuroti chirasta cha Gasporia, I just found music chat. It is but it's a way of living, yake yeah, mrana yeah, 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 yeah. Eti chirasta, chakati sea day ne ji krishi. Yeah, it is also. Saka ipa no pa wanna say. Ndosa kandata wara papa kuta kukuti susu, tinori mamunda, asimbe o zakasiya. Zakasiya. Akasarza kuita isoso no kuda kukuti. Vaka unezakana uchila kusimudzira music yako unotsaka kune market so ndofunga vakatsaka kune market vakafunga kuti dogora gamchikwa even ku America nekuti tiri ma Rastafari exactly anti wazvona ka nokufamba kwenguva zvinoitika ndezvekuti Guspy muna anoenda ku church muna anoridza zvake pakachienda ku church saka nokufamba kwenguva hazvishamisi kuti chizoona asandira zvinhu zvake akuita zvimwe zvakanangana ne chaizvo chaizvo Serious over a safari, but his tongue was come to Shakada. All right, I want to know the boys and no far can about washing your Tambia Shunus, Agada, Macumbo, and the sea. I know in the boys, this is Patagata, that was music. And I'll be the good of Katagosun's business. But I'm only name a picture on going I owe. Savatus, so he did, but was not supporting America. She remastered. You know, my hair, I don't want to support you for Babedic. Zakareva Nave Duca, at you, I would disagree, and I'm managing our Kuraga, Unoma advisor. Aumu command kuti ndoda kuti drive ndege ndoda kuti drive lorry nokuti anokutaura kuti driver kunorwadza kana kuti ndege ndotika kuti ndinodona handi wazvona ka saka chaanenge asarudza icho choti azvakanaka mwanangu kuti ndaifunga kuti dai vaita basa rakadai rakadai rakuitira zvakanaka iye okudza kuti iro riri muchaona mapudza acho kuti anobva anowase handi wazvona zvinomupa kuti ararame ndo zvaanenge akuteera manje kuti ukundofunga kuti ndirarame ndikadai so zvinoita zvakanaka. Right. Awa, ndinonzwa kufara kusangana na baba. Kwandiri kuita kunongoka tikuyamwa wisdom. Andika tikuwana rutesve kubva kuna baba. Aiwa zvinhu zvakanaka titi.